Vatendi munofara here? Ndine mubvunzo kwamuri nhasi. Mawandiro akaita vana men of God mukati menyika umu, maapostoli, maprofita nana evangelists, muri kumbozvionawo sei? Kutendeuka here, especially mumazuva ekupedzisira ano? Munonyoka here kuna Matthew chapter 24, Jesu achitaura pachake achitaura kuti mumazuva ekupedzisira vanakristu venhema vachaburikira munyika navaprofita venhema. Kufunga kwenyu zvakamira sei kana makazvitarisawo? Kwiro bhaibheri rinomboti kudii panyaya dzakaita saidzodzo dzavana men of God vawanda munyika? Tikatarisa kuna 1 John chapter 4 vhesi ya 1 inoti, vadikanwa, musatenda mweya yose asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari, nokuti vaprofita vazhinji venhema vakaburukira munyika. Saka muri kungozvionawo ezvinezvi maprophets vana men of God vawanda, but Jesu Kristu pachake ari kupa uoni kuti mumazuva ano ekupedzisira vanakristu venhema vachawanda. Saka tingaita sei kuti tivazive? Pane patinopiwa here anyway yatingaona nayo vaprofita venhema? Isaiah chapter 8 vhesi ya 20 inoti, dzokerai kumurayiro nezvipupuriro, kana vasingarevi sezvinoreva shoko iri havana chiedza chamangwanani. Saka bhaibheri rabva ratiudza panapa pachena kuti zveshuwa tinoedza mweya, but tinoriedza mweya inenge yataura kwatiri through this Bible, law irimo muBible netestimony of Jesus. Zvavari kuprofita nezvavari kuita zviri kuenderana here nemutemo wakapiwa naMwari? Ndo panoshanda Exodus chapter 20, 10 commandments. Wodzitora wodzileya apo, wotora muprofita wakuumisa, woona kuti zviri kupindirana here. Ndo law yekutanga. Woendawo kulaw yediet, yekudya nekunwa. Woendawo kulaw yekugarisana, zvese uchicheka. Ndo law iripo yatinogona nayo kucheka nayo maprophets. Secondly, totarisa kuti zvaari kutaurawo zviri kupupurawo here kuti Jesu Kristu akauya akatifira, akamuka, akaenda kudenga, achadzoka kuzotitora. Zvaari kutaura zvese nezvaari kuita zviri kuenderana here nezviri kutaura shoko iroro? Kana maona zvisingapindirani, moziva kuti kwete, hausi mweya waMwari. Ende bhaibheri rinobva ratiudza zvekare kuti ukaputsika pamurayiro mumwe waputsika pane yose. Saka ukaona prophet kana man of God wako achipesana nemutemo waMwari, ziva kuti haana kubva kuna Mwari, iyeye anobva kuna Satani. Zvekare tinobva taudzwa zvekare kuna Revelation chapter 14 vhesi ya 12 inobva yati, ndipo pano kutsungirira kwavatsvene, ndivo vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu Kristu. Saka vana vaMwari, musazonyeperwa nana men of God venyava kuti murayiro wakuisina, murayiro haishandi. Basa remurayiro kuvayera ivo vana men of God vacho. Saka they try by all means kuti vadhise murayiro iyoyo kuitira kuti imi musakwanise kuvayera. Saka torai murayiro iyoyo kuvayera. Kana vasingagoni kutevera murayiro hasi waMwari, ndevasatani straight away. Saka ndinofunga taonesana muzuva ranhasi, tosangana zvekare mangwana.